pamusoro edai ndainenye yakamhangana naTendai Gwande anobva muvhileji kwachokugutsa achimhangarira Moses Mutsodzi anogara kuHeathcliff. Panyaya imwe chetezve ari kumhangarira Felicitas Samavama anogara kuHeathcliff. Iri nhau yeinfidelity ari kuomera mudzimai kuti ari kuita chifeve naMoses. Ndo nhau yandainamda Felicitas Samavama. Chakumbirawo Tendai Gwande funze roko rorudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini Tendai Gwande ndinopinga pamberi pedare zvose zvandichataura chokwadi pamberi paMwari namambo wangu Mwari ave mubatsiri wangu ndise roko pasi ndoyo kuna Moses naFelicitas nese sunze maoko enyu erudyi motaurirana pamwe chete. Pandichati Moses Felicitas otaura zita rakwande ini Moses Mutsodzi. Felicitas taura zita rako. Ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu Mwari ave mubatsiri wangu. Tise maoko pasi. Ndakumbira Tendai Gwande utsanangurire dare muchidimbu wakagara pasi zwi rakasungira chasakisa kuti umhangarire Felicitas naMoses uye chaukukumbira dare kuti rikubatsire nacho chii? Ndinotenda pamusoro edare rinokurukota Sarumoni naamwe Sarumoni. Ini ndinoti Tendai Gwande ini muridzi wemukadzi ari papa anonzi Felicitas Samavama. Felicitas Samavama ndakamuroora 28 October 2011 ndikagara naye nombva azobuda chinzvo naatorwa enda kumusha kwavo ndikamutera ndikamudzosa ndamudzosa tikazenge takuti toda kuonesa zvinhu zviri sambo zvaamai patikazvo ndida kuonesa zvinhu zviri sambo zvaamai izvo zvoida zvinofamba zvakanaka ndokuzotsvaga nawe kuti zvinhu chii chiri kukonzeresa nawe haina kuda zvakanaka ndikanobvunza amai kuti sei nawe yangu so zviri kufamba zvakadai zvinhu ndakatenga zviripo sei zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka. Amai akangoti zvinhu aiwa inini izvo zvangu ndikuzvida asi mwana wangu inini ane munhu achamuroora wandoziva. Ndikauya ndikazotaura Felicitas kuti ndo zviripo mukadzi wangu ndo zvataurwa kumusha nawo 28 ndo nhau iripo zvinhu zvedu hazvisi kufamba zvakanaka. Tikagara kusvika 2024 October kuti zvidaro amai naamai guru vanova ndivo vari papa amai vake Felicitas naamai guru ndo vakazopinda mumba mangu vachizotora mukadzi vachienda naye kunomisa kuna Moses. Ndikazoona Moses ari mukadzi wangu ndokuzoenda ndinobvunza kuti zviri kufamba sei. Mukadzi haana kumuramba nakumupa kukura asi nawe uri kunetsa dei kuti zvinhu zvangu hazvisi kufamba zvakanaka. Saka kusafamba kuita zvinhu zvangu ndio suri kukonzeresa opotoseirezoiraitika mumba besangu ndiwe ndiwese vanochikonzeresa kuwirana kwandaita nemukadzi wandawirana naye asi pakange pari nechi opotorangariri zviri kufamba sei zvikanzi mukadzi ndewangu. Inini ndikatotenga grosari ndikapa amai ndikatosiwa mukadzi ndini muridzi wechi wemukadzi. Ndikati Moses uri kuziva kuti mukadzi ndewangu. Mukadzi haana kumuramba nakumupa kukura asi kuti zvinhu pane zvoda kugadziriswa. Moses akanditi zvini iwe papana poendi asi tomboda kuona nekuti mukadzi ndewangu ndakamupika. Ndikati chedza mukadzi ndikamubvunza kuti zvini naye pane chawakamboshawa here kumba ndikakudzinganisa here. Akati kwete. Chii chakaitika kuti zvinhu kubve pamba uchazogara panapo uri kuite vana vari ku izvinhu zvino mwana ari grade 1 ari kusavhisi mucheto achienda kuchikoro achifamba 10 km achienda kuchikoro asi panapo kuchengeta vana vomurume vana vakasova nemukadzi zviri kufamba sei. Pane pawakamboziva here mwana wako nikumbobereka mwana wako zvikanzi hapana. Ndikati ko panapo uri kutsvake zvangu zviri pabasa. Ndikati ko izvi zviso zvotaurwa neuyu ari kuti kudii haana kwanisa kundipindura. Ndikamba ndauya pano kuzoziva chii nawe kuti zvini itongwe mudare. Watokaroora Felicitas kwareveni 28 October 2011. 2011. Tine vana vangani? Tine vana 3. Vana vatatu. Mama karoora zvenyu? Kuroora ndo zvinhu zvainazvo zvainge zvichiramba kuti zviende zvifambe zvakanaka.
Felicitas. Unomziva here tendai kwani? Unomziva sana wako? Aimbomuruma wako. Kubva rini? Kubva 2013 kusvika 2024. Kusvika 2024. Vatsanangura kudare kuti kusvika 2024 makarambana zvadini? Pekutanga ka kubva imba yangu kutanga kugara nawo 2018 yainetsa, yanga ine pamuromo. Kusvika ndazosimuka kuenda kumba kuvabereki vangu. Kubva pa2013 pakusa ndane mwana. Ndakazosununguka mwana wangu musikana. Ndabva ipapo ndamusununguka. Mwana webva azorwara. Arwara kudaro zvanzi naiwo baba warapwa zvanzi mwana kurwara kwaari kuita zvinhu zvekupi zvekumba kwedu. Ndikuita kuti mwana wangu aite searwara. Ndikati ndezvekumba kwedu. Zvanzi ndezvekumba kwedu. Tadaro bva tagara ndopakati ndondora amai wako wauye kuno kuti gadzise nhau iyi. Zvishuwo ini panguva yacho ndanchiriwo mudiki, njere dzasati kuti unyazoshanda. Pandasimuka pandaenda kukwarisa kumba kwedu. Ndichisvika pandanoudza mama kuti ndonya iri pano irapo. Mama akada kutomboramba pawazosimuka patauya nawo. Tausvika takasvika pataswera tiripo mangwana acho pataendeswa kumasoro. Pawanoudzwa nzi mama ndimukuvhiringidza mwana uyu. Papa airwara mwana. Asi airwara nenhova. Wanangu asingazooni kuti mwana inhova iyi. Zvadaro waudzwa ipapo maso kuti ndimukuvhiringidza mwana. Hanzvadzi yavo neofirst born mubama vayauya vayaudza mama wangu wakuti takura mwana wenyu muende naye. Mwana wenyu achaita se atichamuda. Mama abva vati ini handingatakure mwana kuenda naye kumba nekuti inini handina kuzotora mwana kuti ndiende naye. Ini ndauya kuzonzwa kuti chikunetsa chii. Zvadaro mama wangu akabva asimuka kuti handina mwana wandotakura. Nekuti iwewe kana wakuda kudzosa mwana wangu ndiwe uchaita sei uchamudzosa. Saka zvadaro kugara kwacho kwangu akunetsa. Kana chikafu changa asingachatenga akutolodya upi kuwadzana ukwachi. Ini ndichishupika nemwana. Ndopandakazotaurira ana mama wangu kuti makandisiya ini asi kunoku kuite se hakusi kugarika kunoku. Ndanchine mwana wekutanga. Zvadaro sisi wangu wako ndo wakazouya. Ende nyaya yacho waitoziva kuti ndo nyaya iripo. Patazobva pamba pavo tienda pamakazoita wechipiri wechitatu. Pandakaita wechipiri uyu pandakabva kumba kwavo ndandisingazivi kuti ndine pamuri pemwana second born. Ndakazozoona ndakupi ndasvika kupi kumusha kuti ndozvandiri. Ndikazovafonera kuti ndozvandiri. Ndikafonera tete wacho wakati oraiti chanosvitsa kupi kumba. Wasvika wataura kudaro hapana kazombofona achipindura. Mwana wayo kusvika pakusununguka ndiri kumba kupi ndiri kumba kwedu. Wechitatu uyu ndabva wechitu uyu akasvika gore ne8 months ndiri kumba kwana mumwe wangu. Saka pandazosiisa mwana mukaka ndakuya kuno kubasa. Ndauya kuno kubasa ndopandakazouya kuno kuWheatcliff. Ndauya kubasa saka ndopandakazonyengetedzwa futi napo pandadzoka futi kupi kumba kwawo. Ndadzoka kwamai wainzi mai John ndokwandaishanda. Saka ndadzokera futi kumba kwawo ndopandakazoita mwana wechi3. Patakazorambana 2023 ndopakatangira nyaya yekuti zvinhu zvangu hazvisi kufamba zvakanaka. Tatenga mota kudaro. Saka inini zvinhu zvangu hazvisi kufamba zvakanaka. Zviri kubva kukonzeswa kumba kwenyu. Ndokubva zvinhu izvozvo. Zvadaro chinetsa. Alright, pandakazorambana isu tanga 2024 January ndopakatanga kugara kumota baba. Takaita 7 months. Wachigara pai?
mumotikari ndiri kwamba kwaubereki wavo Kwachokubuza. ai kuEdcliff. Wanemba kuti kuEdcliff. Ndokusiyana kwatakaita ikoko. Waigara pai motikari 7 months. Ndakamboshingirira ndichiti pamwe zvichaita sei zvichachinja, asi hazvina kuita sei, hazvina kuchinja. Wakazowana naMozisi zvaita sei? naMozisi takazowanana ta2025 ndopa takazowanana taifambidzana nana April 2025 ndopa watanga kufambidzana naMozisi. Nauyo mamasiyana gore takasiyana 2024 munana January. Orange. Kusiyana kwamakangoita makangoti yakangorama chienda makangorama muchienda. Zvatakaita uyu wanga ine dambudziko rekuti pamba pandaigara inini aitenga chikafu achipa mai vake achiita sei achibikirwa. Nditi inini ndaikona kumba kwasisi wangu wamapa ndokwandaita sei kwandaitonodya achitenga chikafu chakachigara pamotikari achipa mai vake achiita sei vachibikirwa achitaura kuti bva pamba pangu panapa. Sisi wangu warapa akaudza kuti takurai munin'ina wenyu mubve panapa muita munin'ina. Sisi wangu akapindura kuti mwana wenyu mukuru ane makore mangani? ane 12 years. Wamudikiti wacho? Mudikiti ane akutena 8 years. 8 years. Mudikiti akutena 8 years izvezvo? Vadare kana mine mubvunzo yamungada kubvunza makasununguka muchibvunza. Naitendai. Wataura wakaita 28 October 2011 wakaroora here ndokatizi. Inini ndikaita zvekutizisa nobva ndazoenda chinokanda mari inonzi mukande inotanga kubviswa nonzi Tsvakiraiko. ndikamba ndaenda inini ndikasvika pamba pasekuru panova pasekuru vari vanonzi Konde Luishi. Saka tsano ndowanga varipo tida kutomukira makuseni ndikatoperekedzwa naiyi mari ndikamba nazvo muzukuru saende kumusha mari kandire panapa iwe vabuda panze tsanopinda mu watu varimwe loja renu mbara yaitwa samutu mari nobara yanzi dai neudiko anoziva kuti zvinhu zvakafambiswa sei imba nanotaurawo baba name kuti ndo zvaitika zvanzi hakuna zvinhu zvakadaro mari aikanzweso chinzwe waifanira kuenda kumusha kwavo ega masvika usiku mainotora kumba kwani pasamutu mari yokanda tikazotumirwa shoko kunzi mari yadi yasvika. Baba wangu na mai vangu ndombovabvunza kuti ko zvafamba sei kuti mari ikandire pai munzira hazviko kaizvo chivanhu chipi chamaita pachivanhu chedu hazvo mari inofanira kukandwa pana amai vemunhu nekuti ndovakabereka uyu so amapandiyani mutezvara ikatezvara savapiwe mari zvafamba sei nawe yakamboyanetsa sekuru nomba nditi zvenaiwa kana mimi mauda kutotungamirira bvisa mimba yako bvisa pamwiri pako tikamba tanyarara ndikati aiwa mukadzi wangu sisi ngatigare zvemashoko evanhu ngatisiyane nazvo zveshuwa ndikagara naye zvese kubva 2011 nevana vamaisa vesa wakazombodzokera kuna tezvara hakuna kuna naamai wakazodzokera here kunoroora ndo zvinhu zvachinaiso zvandaida kuendesa zvamba zvanzi kwete zviriko kumba zvinhu zvacho kana muchiti tezvara hakuna mune muchiti kudii tezvara ndo baba wangu hakuna nanatsana amai vanogara vega munoreva kuti kana inini ndiine hanzvadzi yangu inini handigoni kumira satezvara pahanzvadzi yangu indiri wedzinza rimwe chete naye amai manje vakanditi zvinanzi kune mukomana mukuru mukomana rukari vese vari panapa vafanira kutonga chi nawe idzodzo mukomana rukari mudiki vivava nababa mukuru hakuna baba mudiki nababa mukuru vake aiwa vanhu vamunomavana baba mukuru kana baba mukuru vanobva kumanako. Alright, pari pamataura kuti ndakaenda ndakanokanda tsvagarai kuno handiti pari pamataura mashoko ekuti zvinhu zvacho zvaingonetsa zvii chaichai zvainetsa vairamba kutambira mari here chii nyatso pajekesa chainetsa chii nhau iripo takutangira pekutanga chai
Tinyatsotora kare bhozi kabatira pamusana hazviiti. Tikada kubatira pamusana hazviiti. Ngatitangire kumusoro kusvika kumusoro. First day randikatiza mukadzi ndaishanda kuconstruction. Handiti pandaishanda kuconstruction maigura vakauya vanhu vandiwo maidusi zvikanzi zvoni iwe remember waroorwa sei. Hame abvuma kuti zvafamba sei kuti uru zvikanzi hame tinikuita mufanira kutaura davechi nkuwashare. Saka inini ndaishanda masenze kwamakandiwari nge achivakwa panesi laundry kwamakandiwa. Nomba ndaenda nomba ndasikupuwa mari yangu inoita $100. Zvikanzi iwewe chikurunzi vanokanda mari wozwa ne 2 weeks nechi nemukadzi. Ndakaenda ndichimba ndaenda ndikanotaura sekuru ndio nawo iripo. Zvikanzi muzukuru waita basa ndipo unonzi kukura uyai nechine mari. Saka vari kuenda kumusha saka vane nhau yavo iri pana pekuti vane musikana vari kuwadzana kwada kuroora. Saka vari kuenda kumusha mabata. Ndikati zvinoita here zvonibata natsana ichina zvikanzi isusu musha medu tisati umisa. Enda ndakaenda zvishuwa ndikanosvika pesa kuma6 ndikatowachirwa naye ndikanosvika zvikanzi aiwa chiregedzai kuti kuenda nekuti zviri muende munozonosvika wozonorapa ifutodzoka hazviti chiita mari yekutumira muzukuru wangu zvinoita isusu kwedu kana inini ndadaro amai vako ndohanzvadzi yangu saka inini ndinichi amai vake ndadaro ndipa hapana zvavanopikisa ndichimba ndapa sekuru mari zvikanzi uendachi panze ndingamada kuriswa panze pamba kwaerocha sana wangu ari kumba wadi akuwaka zvikanzi zvatopera ndikatotorana nasekuru tikatontenga chingwa nezvinhu zvatikatotenga ndikatsoka ndikatorana nemukadzi wangu ndikaenda sekuru akatotsvagira basa tikatoshanda hapana kumboitika problem. Ndikazobuda kubasa kwavo vabvunzwa navabereki vangu zvinhu zvafamba sekuti zvinhu munokanira munhu mari parodhi asina kusvika kumusha. Vabereki vako vakakubvunza mudzi iwoyo rini? 2011 muna December. 2011 muna December. Muna December. Kubva 2011 muna December kusvika nhasi 2024 2025 vakazoitei? Ndipo patikange tichigadzisa zvinhu zvese izvo. Pakugadzisa zvinhu zvese izvo. Pane makore mangani kubva 2011 kusvika 2020? Pane 15 years. Saka 15 years uchigadzirisa? Zvairamba ka. Pfuma yekuti zvene ndikwanise kuendesa zvinhu zvamaita zvairamba. Zvairamba chirudzi. Amai ndipo sikwandawo zvenditsanangudze. Amai nomba ndadi ndazotsvagirwa rimwe basa nomba ndazoenda kubasa kuChenaguru asienda kwaClive. Ndaenda ndinodzoka Saturday neSunday. Iwe kuti iwewe munhu wemudzimai wangu chii chaunofanira kunge waita? Ndinofanira kuenda karoora. Unofanira kunge wakaroora? Saka iwe wakaroora here? Handina kuroora. Saka iwe simba rokuti uti mudzimai wangu uri wana kupa iwe usina kuroora? Ini kuti zvendipi zvinhu handina kuroora ndinonge ndikakundikana kuendeka kusamara. Zvinoapa zvinhu zvangu handina kukundikana ka. Vatarisa zvikodzero ka. Ndati umbowo kuti mudzimai wako ndeupi? Ndikatombonobvisawo mari kumba kwavo. Ipi? Iyo yekukanda iyo. Yekukanda? Kuroora? Unobvisa tsvakira iko nokuroora? Wait. Wakagara dare rekuroora? Ndikatombogara. Asi zvinhu hazvo. Wakatombogara? Dare rekuti isusu da kuti tikwanise kuroora tikunze zvinhu zvenyu musha menyu. Hazvina kutambirwa. Saka iwewe hauna chawakaroora iwe? Iwe kusatambirwa kwepfuma yako zvaive chiko kuti havasi kuda nemwana wavo. Pekutanga ndo ambodisisi vakataura kuti iwe waroorwa sei wafanira mochiroorwa. Mashoko yambotaurika pfuma yako yabva ramba kutambirwa zvikureveko. Havasi kuda kuti mwana waroorwa. Wakaiendesa here pfuma ichakaramba kutambirwa? Zvinhu sendikatotenga. Wakaendesa here? Aiwa amai ndo vakati zvoni inini ndine mukwasha wangu wandinaye wandiri kuziva aripo. Amai vacho vari kubva? Vari kusumuka yanoenda pasaidi. Ndine amai wemwana uyu ari muno. Mukwasha uyu utuka. Anotuka paya. Kana kuti uyu vanhu vakabva kuMalawi vanoshaka kana mukoma kana baba kana baba mukuru. Aripo mwanakomana. Baba vanowandiwo pakaitwa mwana wake wechipiri ndopakanzi mukwasha imbotionawo akati
ati ini ndikuda vana vangu muri kumpunyikidza vana vangu vachiti kana atezvana nditaure zvakanda mwoyo wangu unodini uri kundirwadza pamusoro daro aya mashoko haasiriwo mashoko acho mashoko enhema amai pandikauya kumba kwenyu ndikamboswa kutuka here kana kuzvina amai fitseki menyu kana kuzvina amai titaura mashoko asiri ndikandosvika ndichitosokudira amai pandikauya kumba kwenyu ndikamboswa kutuka iwo here kana kuti amai zvakati nazvo ndikatouya chitofara mutondibikira sadza pandikakutuka ende pafe ndiudzirewo daro zvine pandikatezvozviwo urugara kupiwo ndogara kumba kwetilivi kumba kwako aiwa kumba kwababa uye nyaya yataurwa yekunzi wakatora 7 wanzi uchirara mumotikari manyepa ininika ndikaita 2 weeks ndichirara mumotikari ndida kuti zvini uyu kamukadzi wangu ka pamwe anogona kuvhunduka wakaita 2 weeks uchirara mumota kwete zve 7 iwe ndati wakaita 2 weeks uchirara mumota wongu uchimota changa iri pai pamba ipapo chikonzero chokurara mumota chanchiti chii kuti zvone pamwe mukadzi wangu anogona kubvuma kuti zvini ano pamwe nini sinoda kuramba rekedze ndimhanye ndinotaura naye anogona kubvuma kuti chii pamwe nini ndogona kuramba parekedze kuti mukadzi afunge kuti unogona kumuramba oyo ozokunyengerera kuti uyamba ndizvo zvesindati vatengera wongu waida kuti mukadzi akunyengerere kuti uyamba ndizvo wairarira mumota ko pawakamutsvetera uyamboenda kumba kwavo hati akaenda uyu nhumbu yechipiri ndokuzonoiziva ayadzokera kumba kwavo ndokubva auya kuvasa kuiti ndobva wamutsvetera kuti adzoke tigarisana tichengete vanoti pamwe chete saka pawaimutsvetera kuti adzoke chaiziva kuti urare mumotikari watsvetera mukadzi kuti dzoka chi dzeva pfungwa dzoti zvinhu pamwe anogona kubvuma kuenda kutaurawo naamai ake kuti zvinhu amaita kuti zvinhu kwasha wangu atambire chi kutaura hapana anadii pano orai pambotaurwa kunzi wakapfuma amai uyu vakabva kwarisando vakauya makaenda kumapostori wakaenda navo mandomapostori zvinhu izvo zvikaitika ndiri kubasa wakaenda navo here kumapostori ndakaenda uchivataura kuita kuti mwana wako warwani kwete inini sana mutaura murume so tofunga mazinzwa so ari kuti zvinhanzi zvakataurika kumba kwako iwo wakashedza amai kuti vaite sei vausina kuroorera handizivi ndakashedza amai nhau yesu zvakatoitika zvese zvikaizvo ndisipo nditoriwo basa even kuenda kwake akaenda ndisipo claim yako hainokwanewo kozi iwo ndotone mhosva kapa wozotone mhosva hauna kuroora kaiwo nepo unowana kutoroora vana 3 ndizvozvo zvandikutoti zveni kutoya kunogwa kutedza kuti zveni imi mamboka muchindikumbiriro kuti zveni aiwa imimi bvuma yakutambira zvinhu mukwasha aroora kunyange zvako mukadzi aenda inini ndoda kubvisa zvinhu tofunga so ndikatovaudza kuti amai kunyange mukadzi aenda ndoda kuti kupai zvinhu zvinhu zvoroti pamwe nhasi so atoya nelisti rangu izvozvo saka uyu wamudhonzerei ivi kuti auyewo uchiziva kuti wo zvakwa zvinotosana ndamuona karidi munhu wangu hana kumuramba mukadzi wako unomuda wangu mukadzi wangu ndomuda hana kuramba dai wairoora apata hatizototi mukadzi wako here kana kutoti chipo kuti mawandati kuita unotora uchisiya uchitora uchisiya uchishungurudza muri kunzwisa here nawe ndao zvinhu simunyatsobabata mukadzi hana kumuramba ekutanga mukadzi akatorwa ndisipo mukadzi hauna kumuramba iwe waimusiya rumba uchirara mumotikari bekutanga ndatomuramba iwe saka waimusiyire chiyarumba iwe uchirara mumota aiwa hana ekuedza zvinhu pamwe se zvinogona kugadzirisika mumba chamuregai momukaurisa mumba changu chamawana vanova wosaka unoita zvibhakera kuti iwe ubhodzi ndiwe boksa wacho zvinoapakanini mambo andikazviona kuti zvinini handikwanisi kurwa nemukadzi wandiri naye wandigiri naye wandine vana hazvifanirwo zvendise mbama kana chibhakera zviri nanongotsvago kana dzimwe minzi dzekuti zveni pamwe anogona kuti tiri muka panhau samutumo wako uyowo ndiani vakati zveni saka rangu ari kumusha ndovakaita samutumo iwo amai saka wakambodzokera kwaari uchiti ndaunganza pfuma ndauroora ndakataura naye akati ininiwo kunoku kuti zvene ndizvikwanise hazviiti nekuti ininiwo
aiva rino 2018 pandikaenderwa. neamai mukurambira ikautambira pfuma yake pamusoro idai handina kuramba, handina kuona chakasvika kwandiri, handina kuona chakasvika kwandiri. Ipapo pari kuramba kuti airara mota, ndakafonerwa ndikauya ndikarara kumba kwehanzvadzi yangu, ndikamukira kuma6 ndikawana ari mumotikari. Haana kundimhoresa, akabuda mumotikari akatora jegi akageza kumeso, akatora toothbrush akageza mazino, akapura nepandiri. Haana kundimhoresa. Ndokubva aenda apa akaenda. Mwana wangu ndopakati kuna amai vacho, dai amai zvaitwa nemwana wenyu ndizvo here? Mai vakati mai vebenza vana mufana. Baba vakaita baba mazviona here zvaitwa nemwana wenyu? Zvikanzi baba vebenza vana mufana. Ndakashika ini ndikatoona ari mumotikari. Ngaarambe kuti handina kusvika. Pamusoro yamai. Iwe pane paakambouya here achiti ndoda kuti muunganidzane ndoyozobvisa pfuma? Kwete nandini. Kupaona kana kunzwa handina. Zvinosvika kwatiri kutuka kwokumbunyikidza vana vandinotomuchengetera ini. Izvozvi kune 2 musikana mukuru ataronzani ane 12 years hameno 13 years papo. Ari kutoenda kuchikoro grade 6. Akabhadhara mari yechikoro ndiani? Ndamai vacho vanoenda kubasa vachingotsvaga vachibhadhara. Naiwe uri kuchengeta vana vako here? Pamusoro inini vana vaso vachibva pamba vakatora vana vakaenda vati mwana wangu unokusiya vana vangu. Vana vangu kuchengeta vana vako here ndozvakumbona vari zvimwe zvikwete. Varini? Hai ini industry chete. Vakazodzoka kuzotora vana. Saka zvaitika ndezvokuti wafunga mukadzi manje ukatirega ndimudzose mukadzi uyu ndozvawafunga ndimupe futi mumwe mwana aenda anochengeta. Aiwa kwete hazvizivi. Apa handifune 3 kudhara vausiri kuchengeta. Saka pacho wakuda apa chii apa iwowo? Inini ndikati aiwa iwe sezvawanga wafunga kuti ini ndisarudzo yako. Inini ndokumbira vana vangu vati vadzoke zvangu ndichengeta mudiki. Uri zvinhu zvaina zvakundika. Ani achengete vana? Inini. Kana ne 18 years iwe vana ndawachimisa tunzeve zvenhema iwe. mutemo uri kutora kuti muZimbabwe. Inini kana kwanisa kuramba mukadzi. Unokwanisa kuramba mukadzi? Iye mukadzi wacho anaye here? Ari kupi mukadzi wacho wauri kuti mukadzi wangu? Unecheona pfuma yawakabvisa here yaunoti mukadzi wangu? Hapana. Tsika dzamamboka dzinotangira pakunoroora. Kana waroora ubva watone mukadzi. Kana wakabvisa tsvakira kuna hauna chako shamwari. Iwo ndotoone mhosva apa. Ndotoone mhosva yekuti unobvisa roora rako kuchengeta vana vako. Dai wakaenda unoroora uchengeta vana vako uchigara mumba uchiziva kuti motikari hamurarwe ndorara mumba kadai mukadzi ari kumba. But wakasarudza kuti ndoda kurara mumotikari rega ndibude mumba ndimukaurisi. Wakaita kumukaurisa akabva abuda abva akusiya. Iwe mutemo unokubvumira kutora gupuro womupa gupuro. Ndini handichada nezvako. Mutemo unokubvumira asi zveroora unofanira kuroora kune vana uko. Aipapo amundatenda pegupuro. Ainini roora nditofunga ndikatotaura. Ava nditotaura newe, nditotaura nemusikana wako. Amaya, nditotaura navo. Kana ivo vati hauchada nezvake unobvumidzwa futi kumupa gupuro. Kuti handichada nezvako womupa gupuro. Kwete kufungidzira kuti iye ndiye anofanira kumupa gupuro chete. Iwewe chaiye unomupa gupuro futi. Kuti handichakuda. Izvi zvaari kutaura izvo kutanga kukwekweretsana naambuya kuti uyai kudare remukadzi wasina kuroora. Iwo ndiwo akuona zviri kuitika kuda kuti iwo uripwe. Iwo wakamboripa iwe. Imhosva nganidzo wakapara. Panapa inini handina kuuya ndati imhosva nganidzo wakapara apa dzevana dzine evidence yevana varipo. Pane vana 3. Roora. Anofanira kunge achiwazomhangara havasiri here anofanira kuyazomhangara vaita roora ravo kwauri. Ndiwo anofanira kuyazomhangara. Mota yewairara ngeriani? Chii? Mota yewairara ngeriani? Ndeyangu. Unotogona kutenga mota usikurorawo haugone. Aiwa nini kasana watadza kuroora kapamwe. Ndakaedza kuti zvinhu zviende zvinhu hazvina kuenda.
awaramba ambuya kuti handina kubvira ndakambokuona uchitaura zvokuti unoda kuyozoa. Chikunzewo mwana wangu zvino handina kutenga zvinhu here. Harisi basa ramambo iroro. Grocery ndio kwa. Akati ndere kurora ndeyani. Ukana nakanga kudya mba. Kurora igrocery. Eno zvisinei wati mutazira wati vagona kutondikira list. Ndota muromwewo. Mari ndisirangere kurora ero. Ndinopa list meko here. Pasina munhu wacho. Ndinopa ani list. Kana murikuona handiti ndamboya inini mai nemwana wakusikana uyu. Vana baba vanoziva unhu hwake vanga havana kukwanisa kuuya kuno. Kwavo ndiana? Ava ndibaba veani. Makamboudzwa here mwana wenyu tsika dzedu dzekuzoita sei kuti aroora zvaanoita ndizve papa wauyu. Okay. Uyu mukanya tingada kunzi apirwe kuti aroore chii vana vakava. Comrade, mari ete kurorero isamari yekuroora. Hapana vana mari panapa. Uda kuroora rini? Apo kabata ngati zvoni inini ndotanga kubvisa zvinhu tosadzisa zvinhu zvavo zvikange zvadi zvaparadzika. Handiwo wangwara kuuya kwamambo here. Mambo ndo akuda roora racho revana vatatu vawinawo. Ndopa imini. Unondipa inini ndindovapa. Handiwo wata kuendegero. Inini ndokuenda. Ndovadana vanouya pano ndo handavapa roora ravo. Amagara imini munotonekodzera kuti. Ndipe roora racho. Ndikuendesere inini. Ndinoya ndokupa ibaba. Unondipa rini? Mari. Ndiri kutanga ndaunza zvinhu zvezvo zvisina kukwana. Zvii izvozvo? Zvamai zvemasungiro nemasambiro. Unotanga unosungira mukadzi usina kuroora. Naimi kumusha kwenyu kunotsungirwa mukadzi usina kuroora. Mirai munge mama. Wada kubvisa masungiro emwana ane masungiro anobviswa papi newe? Epakuringana sepakutanga. Anobviswa papi? Panobviswa masungiro. Mukadzi ane nhumbu. Saka ane nhumbu yemwana wako wokutanga ani? Ndokuona kubvisira masungiro. Ane vana 3. Saka masungiro uri kuada papa? Zvinhu zvairamba kuenda. Kura kumwedzi ndinoya nayo mari. Mari. Inini handisizi. Une mari yauda kuya nayo kupera kumwedzi. Une mari. Arora seno inotonzve nini here ndichati. Ndipe list rake rokuroora. Ndipe kuno list racho ndimupei arore. Pachiva nini Ana baba wakanyora. Vakanyore pasina munhu auya here kana sasa. Ende munogara nana baba pasi. Muvati zvanzi namambo. Tipei list rake uya arore. Iwe wobva wauya womhangara kwamagistrate umhangarire maintenance achengete vana vake. Unoda kuita ngamera inoona chaizvo zviri kure. Uchitadza kuona zviri padhuze dhuze pawakadzika. Uri kuona zviri kure zvaari kuita uyu ndozvawada kuona iwo. Uramba uchimutambudza umuite chirei chako handi zvauri kuda. Aiwa zvisoma. Bosi pfungwa dzake dzoramba achishungurudza mwana. Chedo unoreva here kuti munhu akatadza imba yekutanga yechipiri anotadza kuigara nekuda kwako iwo? Hazvitadziki. Saka iwowo wakatadza kugara naye saka ane murume wake. Saka nyaya iyi yatopera. Ivo nguva vachiti vari kuramba kutambira kupfuma pane zvikunetsa. Mambo vati havachigadzira list reroora. Handiti? Roya kuno. Mari obvisa through dare ichipiwa vapi? Ichipiwa roti yako yanaka. Handiti. Pfuma yako yakutambirwa. Handiti? Asi wochengeta vana vanhu kuti? Vangu ini. Wochengeta vanhu. Saka zvapera. Enda munogara pasina nababa moti hanzi namambo. Ndipei list rake rekuroora. Roora racho anorunza pano. Ndopanorunza. Ndiri pakuka mambo zvinotoita nekuti mimi muturi baba. Ende munotoendesa. Chirega udaundiudza. Dai waiziva kuti pana baba wakati kugara wauya. Kuna baba. Ndosaka ndikatogara ndatoya. Wazotanga kuwaziva nhasi nekuti wada kuti vhiringidza uyu zvaari kuita muupenyu wake. Akandibvutira foni yangu vari zvino nditorina kana foni handizoita da ushandisei. Imhosva. Unoenda kujeri comrade. Manzwa dzorora kuti foni yake iri kupi foni yacho?
izvozvi kana uchiona enda mapurisa aya akandwe mukati kutora foni yemunhu munoita jeri 4 years mucomrade 4 years dzakakwana tunzeve twese tinodzoka twapera nekutora foni yemunhu ane unotora foni yake uchidi asi muri hurumende kani munototongozva imhosva yehambuya musatorerwa foni yenyu nyepedzerwa nzanzi kana uda totsvaka mameseji mufoni menyu muudze kuti imhosva nokusungisa dzorerwai foni yenyu nhasi akarega kudzorerai foni yenyu nhasi kamhangarai kumapurisa asungura ada kungwarisa zvenhema munondipa listi yangu rini ngabhizo chekutanga ndoda rusambo rwana baba ndoda zvenyu imi mana amai ndoda mombe dzacho dzedanga ndo zvinhu zvitatu zvandikuda izvozvo pakwamuri zvimwe zvese zvanozoda kusinzwa izvo ndoda rusambo ndo mari yekuroora yenyu ana amai nemombe dzedanga odzibhisa kana adzibhisa futi iwewe pomhangara kuti achengete vana vake maintenance kwamagistrate achengete vana vake ipapo madondibatsira because anonetsa kuti ndikuda vana vakaita zvokuya vega wasara kumba kwavo aroora kuti chi mumwe mukadzi akubata vana rafu vana ukasvika pakutiza uzori ndokuisira ichi akaroora mumwe mukadzi ari kupi iwe vakaroora mukadzi ava kana akaenda wamhena handisi asi wanga ari naye mukadzi wana akazotosvika pakutiza kuya kwandiri inini vachiti haana mvumo pamutemo wekugara nevana ivavo vana ndevake anogona kuvakumbira achivaona kana kuda kuvaona musamurambidze musiyei avaone asi zvokuti ada kubvuta vana kuti anogara navo imhosva achingovatora mhangarai kumapurisa anosungwa pane hwana wachakatiza tiri kokwarisatu mukomana wenumber 2 haabvunzi kugara nevana as long as mwana ari pasi pe18 years haabvumirwe kunogara kuna baba anogara namai vake mwana ese akaita zvekutiza mwana akatongouya hapana ambokubvunza here urikutaurei chaurikutaurai baba hatambokuti taurai handi iwo ndowayazomhangara iwo ndowatomusungwa pano iwo ndowatomusungwa ndione mhosva waurikosvika uchinesana navavo aiwawo kutongotaura unyanda ifana kuti watowabude pano ndipedzerane newewo nemhosva dzako iwe mhosva iri iwewo yazimai vako nana tizvoro wako ndokune mhosva yako uswa 7 December uswa 7 February uya pano netikupe roora rako noyo wakabata pfuma yacho ndichipiwa roora rako neavo obva wandisira mari yangu apa ndobva ndavapa ndozvisinganetse izvozvo uye handikumuona pano kusiyana naye iwe kana usataure nayo iwe usaende kwaari uchinoda kumutokonya nhema gadzirisa zvako izvi uyuka hapana sepandingamutaura naye kana kutotaudzana uyuka zviro zvino sepandikatononyenga mukadzi munin'ina wake ndesaitondiperekedza best friend munin'ina waye wake anonzi Mari itai serious nezvamunoitai kupota muchifurirana muchiita zvetumahumbu kwenyu ukoko iwo munin'ina wako ndiye anoperekedza uyo achiperekedza kunzimai wako arika achida ari kuitei usure mambo ina handizvisiye inangosangwa nemusikana nemudzimai ari negasi namunhu ukanda muchimbawo semunhu andirisiye munhu chivatafambidzana vatazovira kuti ashamwari sinzi tiri kubatsana kuchengeta vana vatuya tibatsana kuchengeta tiri pamuchini sina wazongomunhu achisvika kuba kwangu maniro shinda yazotora mudzimai wavo inanga shinda akataura naye nangu kuti uya aripo ndobva auya zodimangarira iwo kana wada kugarawo neamai ava unoziva zvekuita kwete ngogarawo usina kuroora aichokwadi saka mambo wapedza nyaya yemusawasevheni muchidzoka kunodai ana mai tikutarisira kuti muchagadzira listi racho nipakuchita nababa handiti listi roya pano musawasevheni musotambudza mambo otambidza uyu iwe uchigadzirira pfuma ichitambirwa nana amai vambengu vachiramba handiti kuroora kugadzira ramangwana revana vako vana vako upenyu hwakaita sei ine ndizvo zvandikatotaura kuti inini kunyange yaenda ini ndine vana vandinavo kuti ndibvise nekuti isusu togona kupinda muno mudare asi vana vedu isusu mangwana panenge pasina dare saka ngaite zvataagona mambo musawasevheni inonganza pfuma yako uye nayo pana musawasevheni maje iwamambo inorwadza kubvisa
ndikomamba ichabviswa zvemakore 10-15 usina kupedza kuroora. Ndikomamba mwedzi 3 unenge waibvisa wapedza. Ndopunishment yacho, bvisa uroore upedza. Ndokuti uti une mukadzi. Kana usina kuita izvozvo hapana usati urodhanzi nemukadzi. Kutomira pamberi pane varume uchiti ndine mudzimai nevana vatatu, usina kana kubvisira chinonzi kuroora rusamba. Mapfukudza dumbu awa mai ako nemombe dzako dzedanga ndokuroora ikoko. Kana izvozvo pasina hapana. Kana zvokuti hanzi ndatenga grocery nderekudya rere harisi rekuroora. Hapana chiripo paipai. Togona kuenda tonotenga grocery kana kutomboswera tatopihora ngodonetwawo neari kuda kutipa todya futi. Pasina rapo. Saka usafunga kuti kana wava negrocery waroora. Grocery hakusi kuroora. Ende grocery racho tongorida futi every day. Kana ukauya naro January to December uchauya naro every day tongoridya. Saka usazoti hanzi ndakaroora every day pandauya negrocery mumba kwenyu. Hazviziri. Aiwa hazviziri. Musi wa7 wakurumidza kuuyawo kwete tizomirirwa nendare zvawaitwa nadzo. Ndapedza. Aiwa apa pakapa nini sinokanzwa Sunday. So 25.